Kosa uchizondiza ndakakubata kana wakutiza sei mutombo. Sorry Sekuru ndazokwanisa uyo. Akopa mushonga ndiani? Ndakapuwa na machembere vari mumba wadhafu vapfupi. Watowabata wasangana panapa? Ndasangana panapa vatoripo. Ndatombotaura navo. Mukutaura nyaya imwe chete? NaSekuru. Handifungi. Mapesana. Mapesana. Changa Sekuru ni muzukuru wenyu ndo wakadi yako muzukuru wangu. Wakadi Sekuru. Ili sei miri yako. Aiwa miri yangu iri nani yeshi. Ngwakunzwa senyama. Aiwa ndikunzwa nyama dzangu dziri kusimba. Vamwe vacho makasimba ere? Vakadi Sekuru. Mushe muzukuru wangu wakadi? Makadi Sekuru. Mushe. Kupa tikazoti mudzoke pagirazi panapa imimi. Makazozvikwanisa sei muzukuru? Ndakakundika naSekuru. Nenawe. Ndakatonzwa chitanzi mina kana polisi chaingai ndisumudze. Ini ndasokwanisa kuenda. Ndakaita zvandikaita iwe kuti udzoke panapa. Wakabvanza ana yako gata kuti rega ndenda hangu ndinosarenda. Aropa mushonga ndiani muzukuru? Ini mushonga handina Sekuru asi ndaishanda. Ndaive ndine jira rakaita serenyori nderebhuruu. Saka rebhuruu racho ndo rakazotorwa nemuzukuru wangu watanga ndasungisa ndojira. Ndinyepera. Nda munhu anotaura chokwadi. Mushonga handapuwa. Mushonga hauna kupiwa ndati zvoni. Munhu akakupa mushonga achikugadzira machira yako ndiani? Hapana akandigadzira. Ndakangongwatenga akadaro madango arongedza akadaro. But aida kugadzirwa but anozogadzira. Kumapostori anozogadzirwa zvawo. Machire mudzimu anogadzirwa kumapostori? Sekuru unenge uchamboziyeka unenge uchingoti hari. Munhu akafunda kutenga machira aya ndiani? Unongotenga kaSekuru. Ngotenga wega ngomngoti ndakutenga machira. Unongotenga Sekuru. Hakuna zvakadaro muzukuru. Like muzukuru wangu wewe nawe yese iri pauri wewe. Ndosaka paya makatenga ndikati nodzokai mupinde pagirazi. Iwewe dare rese ndakazobata iwe ndwandikabata. Saka kuya kwawaita waita zvakanaka. Zvakanaka Sekuru. Toda kuti zvinhu zvipere, vamwe wako vasununguke, vana hama dzako dzifare, vana venyu vafare. Uchimbobvisa zvinhu izvozvo ndaona zvinhu zvese zvatambanuka. Wachinzisa muzukuru wangu? Handisi ndikukuchichidzira here? Aiwa ndikuchichidzira. Pane vane kukuvhundutsa here kuti udai zvandikuda? Ndobvunza kuti pane machira here aSekuru ndoti ndofana kubvunza kaSekuru kuti machira here kana kuti chii ndofana kubvunza ndoti handifani kunyarara. Very good. Pane nhau yati kuti anozva inhau yemachira nemushonga. Aine mushonga handakubata. Machira chari kupi? Machira handina ndowakabiwa nemuzukuru wangu akabva ujeri musuno. Musuno paakabva ujeri rakadai serenyi. Rebhuruu akanga atoritora kuti asi munhu anga akupenga. Makaziva sei kuti wendi yatakubiya iji? Ndiye kanotora. Handinjakatora. Ko zvamaiti makatora muchigadzirwa kubasa. Handina chandakatora Sekuru. Amaiguru pandakambobva kuchipatara mwana afa. Ndobva ndabvunza kuti ndiri kufamba kwandafamba ndakanzi ndana mai. Ndakauya kwamuri handakuuya kuna mai vangu. Ndakauya kwamuri. Ndikati kunzi ndana mai pese pandafamba. Zvii mukati mwana wangu nditaura chokwadi ina ndina chinga ndakabata chini zvako. Asi zvinhu zvandakatora ndezvokuti ndigare pabasa. Kuzoitesara kubasa kwako kwakaita 40 years vari ipapo. Ndizvo zvangu zvekubasa ndina zvinhu zvandakaita. Machira ndondakabata. Ko mushonga wekubasa chakakupa ndiani muzukuru wangu? Handina mushonga wandakapuwa Sekuru. Aiwa. Amaiguru. Mina ndikubatsirei. Rega tiite zvinofamba zvakanaka tipedze. Mhuri iri kuda kunzi ibatsirwe ndiye. Haisi mhuri yaSekuru Kanengo. Handiti. Hongu zvimwe zvinhu tinogona kuita nekusaziva. Handiti. Tichiti ndiri kuzvigadzirira inini pachangu. Asi nekufamba kwenguva nekuda kwemhiko dzemimwe mishonga zvinhu zvinogona kuzopanduka zvotadzisa kurarama. Asi panguva yaizvo zvakakuraramisai. Handiti mazvona. Hamusi kunzi makanotora kana kuti mushonga wokuti ndoda kuroya Josi. Muri kupanzwa? Makanotora imi muchiti zvichira handisi kuti makatora. Makanotora imi muchiti ndezvangu izvi. Asi zvinhu zviyezvi hazvisina hachisaita basa razvaita. Ko zvazvadii tisanyengetedzana? Boti kana zvekunyengetedzana kana hatigone basa. Isusu ngatingoita zvinoenda naamai ava vachigutsikana vega kuti zvandikaita zvezvine mashuka uko. Ndizvozvo.
bosi apa ivo vakangopinda patsanango takangowabata ka but ivo havasina kubutsika takavabata saka rega tiite zvinoenderana ivo kana mhuri yacho chikuvhumirana ka toita basa sezvazviri panoda tichitendera kuti vakazodaitichengetedzana vanowanisa badzavosanduka uyu mwana wangu mwana wasisi wangu mwana wangu akatosiyana nemukadzi tatobva kuno zvinonakidzei nevana vedu vakusangana isusu ega tingoita zvinopera bose mushonga wakatobata zvekubasa makabatira Amaiguru machira vanawo zveshuwa machira ndinawo mushonga wakabata handitika but pamushonga wakabata iwe manje ndakapanduka pakakauya ndakavaudza ti makabata handitika ndobva vatize ndobva vaenda vanotaura kuti ningoka handidzoki inobva kuti hano problem vandapisa mushonga wangu chinyararire nhasi vauya futi nhasi vakanditendedza futi musoro handikupedzerwa time sekuti unganenge varikupedzerwa time isega tite basa apa nhasi hapana kwavari kuendawo toda kuvaratidza chete zvopera kuti pazvizva topisa chete vanona tichingonyengetedza munda zvakati aiwa tichada kutombonzwa nyaya yako aiwa tichatoda kutombonzwa nyaya yako muzukuru kuti topedzera nguva nhakowanisa machira ndakupiwa ndakatenga machira makatenga mega mukanzi pane mushonga here wamakapiwa mukati handina saka mushonga anogona kupiwa chizoaiwa maramba kuti handina hauna kupiwa mushonga hauna wakachena rega titoona kana wakachena iwewe kana ndisina kukubata iwe ndovanamira basi ndakunoenda pakamera ivava vandisachiona rega kukubata iwewe ndova ndamira basa iwe zvamutozi bhozi iwewe udatojaira sidaatokusandutsa ipapo ozi haungatipedzere time muzukuru inyaya tikati takatopedza nezvaikuda takatokubata tida kuti vanhu vekufa kwaamai havasatapedza ka ii nhau yemushonga kai toda nhau yekufa kwaamai kuti amai akaponda amai akatuma vanhu tinoponda amai ndiani ini nditoripo seku ndiri prepared kutaura kuti ini ndikanoponda amai vangu wokubereka vanambokuti ndowakaponda aiwa kandezvamutaura takapedza nhau dzemushonga ndingaponde mai vangu muzukuru aiwa tiunzwisane kana tisunzwisane atiunzwisana sekuti tazi toda kunzwa nyayamaiapinda vanhu vayamai akapondwa nani anambokuti ndowakaponda anditika takapedza nhau yemushonga anditika tada kuchipinda nhau yaamai kuti akaponda amai ndiani hapana kumbonzi ningi akaponda amai koyo waingomhanya ngewetekseni aiwa ndauti imi mukutaura kuti pamwe ndindakaponda amai vangu ndingaponda amai vangu wokubereka ndozvavataura sekuru aiwa vana kutaura izvo todazopinda panyaya yaamai venyu samusa kuti ipindwe aiwa ngaipindwe ndikutoida mainofanira kumirira nyaya yamai ndikutoida nyaya yamai vangu imimi mega musiri munetaura vamwe vese kana vanogona kubvumira nazvo kuti ngaipinde saka tosiya akatore nyaya yamai here aiwa ngaipinde ndikutoida isiyere nyaya yamai venyu aifanirwa nekuti isiya ngaiende saka iwewe urapikisana nemi chete panhau dzemushonga aiwa handisimbopikisana nemi ndati pamwe ndakapuwa ndisingaziye sekuru semunhu aishanda kubasa imi mukandicha kuperekedzai kubasa orit makambopiwa here mushonga wokuzoraka ndisingaziye wokuzora wemalake wokuzora wemalake saka iwe ukapuwa mushonga wokuzora lake kuti uende kunogara pabasa ndingaraniasi mushonga mushonga handisipokisana nasekuru mushonga ndikakuudza kuti mushonga yeye apando kunozviramba papi aiwa handizvirambi saka kupikisa chicha handisi kupikisa yasekuru tada timbokusandutsa vanhu zikuru vaona ndo zvandawira kunogere izvo zvenini mainge imi chakusundudza mwoyo wako uye kunoti chii ndinda kushedza muzukuru wangu ivava ndovanditi nduye kuno saka ndoramba kuya ari munin'ina wangu ko vamwe vasarire mari ngekuti asitapedza basa isera kuti tingotenda sapanhau yemushonga mangwana ndikudai futi takuchiita nawo kufa kwaamai manje mese makakwana apa mushonga wabvumira zvako ombera mochiombera kana kubvumira wamanikidzwa here muzukuru wangu handina zvakanaka futi zvakanaka ndakatochena mwoyo wangu thank you ndatenda hangu right saka vamwenye havana kuuya tida robert sekuru hatina kupedza nyaya ye handitika tine nyaya apa asititenge tiri kunyeya takuda vese mhuri yavo vese vauya ava nemhuri dzavo tada kuchienda panhau yekupondwa kwambuya kana kwamai because mai ava zvakaitika ndekuti pane pavana ivava pane munhu 1 akanotuma vanhu
kunze unoponda mukadzi afe Okay. ndona wakaitika nakachi ndinaye paglasi pangu apa saka mangwana tokuenda mberi nenhauyoyo. Amai venyu vakafa vachipondwa kupiwo? mapurazi pachikanya. Saka kova nhasi havana kuuya vasara kupi? Mushe makauya makawanda chaizvo vamwe takatu. asi nezuro vese vangwarire Sekuru vangu vasipo. ndopatakanzwa kuti zvakanaka saka tida kuwa time yekuti mimi bosi maungudzwa kuti nderini zuva rakasununguka tifambidzana nenyaya bosi nyaya yasida kuti tishambe vamwe vasipo ichokwanisi takunyesa kushanda zvakanyesa kuchena muchinyika ichiona hata ngatirione makamera ka tisajambe saka chitiudzai kuti nderini. Amaiguru vamwe vari kuti anytime hanzi muri firirini Ndiani? imimi Anzuziya vamwe vasara kumba. Havatovafuria vatakavasunga kana havatovafuria anytime vakamuona anouya pano havatakatoapedzera ini chero mangwana chaiyo ndinouya saka tikutaura vanhu asipo tisati nderini hautoziva kuti kuno kwakaipa kuno vangoregedza chetongeto zvatingangoita. Hai ndinowei ndekuti handina chandinacho ende futi handiponde mai vekubereke hazvigoni. Sekuru havana kutaura kuti makaponda amai. Aiwa ini toda zvaamai vacho nhasi vamwe vasipo onzwa kuti ndini ngakaponda amai. Aiwa vamwe vasipo hazviite zvinofambwa stage by stage vamwe varipo. imi dai matoti yenyu Amaiguru yenyu asi mimi musi watakauya makarambawo vamwe vakauya aiwa ndizvozvo zvapera sekuru tichauya pavo dai muri kutoti sekuru yangu yepenjeni ye40 years. tichaenda nasekuru Asi ine mhiko here mari? haina mhiko Ko pabasa? pabasa aiwa ina Saka chii? adoko inga ndakakutaura ndotonzwa makumbo angu kunoita wani Ndati kutaura izvozvo. ndotoiteswa Chingakunetisei Amaiguru? makumbo unotonzwa kunoita kana uri wenda kubasa kwangu ndeenda Asi makuzvifunga here mega kuti chii chinondinetesa? Mashanda 40 years. Ende mapa anonzi pamudya ndigere. ndinetesa we Hamuna mbozvitsvaga? ndambozvitsvagawo Makato nekuzvitsvaga makabva mazvinetera. Alright. Vari kuneteswa nekunetsa? tizotaura tikatapedza nyaya Kuti avo mwanya unge weti right tapedza tawirirana kuti chitatu nyaya iyi hatida kuijamba kamera todati nyika yese kana munhu achienda kujeri ngaaende kupi kujeri neakatuma wacho neakapondesa aende kupi kujeri ndapedza nemazuva havapondwa kwatiri kweva sekuru tumboti hati matinyaya tiendere mberi kweva vatatu vari muno mavo takazona hwanu wavasisauya hazviite hapana sangauya munhu aitotinetsa ndeye auya nhasi but akangoti auye bosi pamusi wakauya akatomusondevakauya muzukuru akatinzi ndoda polisi yacho chaiuye pano ndisumudze kana chikatapira chiyezo ndijega pana kuti taku saka apa ndisuruza chikatapira chichazoya here muzukuru rega chauya here chikatapira Amaiguru? aiwa chinomboya chii chakusumudzai pazuva? handinongouya kana ndarizi ndiende aiwa by force inosimudza munhu ka munhu nyango chishanda ndika haufani kuitwa hari zvezvikonzi simuka chete tiende ndogona kutozviramba futi handina chandinazvo aiwa manga msina hapana kumbonzi maimzi uyai mune chamuinacho handina handimbotya ini aiwa Amaiguru kuti anzi ngatisimuke chete ngatiende ika ukaramba kuendeko utonzi ndiwe kwemaira mberi handidaro nhasi handakuya aiwa musi wacho uyu handina kukwanisa kakuya zvangu mubvunzo wako uri kuti maira mberi hapana ndakangoregera makumba angasunga futi here muzukuru makumba angu angasunga
Saka apa nhasi anosunga. Haana ndatoti handi 1 ndikauya 1. Aya ndatozoti kana Saturday maitoti handi sekuru ndo wakatoziva. Afoma musadaro nekuti vanhu vari kutambura. Vachitambura inini ere. Aya wataura senyaya. Chimbotererai munin'ina wenyu. Amufanirwa nekuti murambe nekuti vanhu vari kutambudzika. Nevana mudzimba chekudya hapana. Zvino imi mukaita kunge kakuzvi. Zvida so azvishande but kana munhu chizvida batoenda kubadla muzukuru wangu ora chimbotaura nasekuru munhu kana imi mchemoka awitwe by force kuti simukacheketiende iye dzemafamilies but anditika ngatikita andimanikizo chimbomira ngatikana kubvisa mushonga iyi nemachine zvese zvandiri toona kuti mucharamba muchinetsana here baba ndizvozvo toona kuti mudadziramba saka imi misekuru mukutoreva kuti ini chete ndine machira here mudzinza mangu ava vana vapi ava vana vapasina machira havana machira here kana nawo but mutsoro yakabata iwe kamuzukuru yakabata iriko machira acho ndio ane mushonge indakaita mapostori but kumushonga waizora uri kupi mushonga nditi unogona kupuwa ukanimafuta ungozora manager Sekuru chinhu chandaiona apa ngatoajamusndotinyatsokuenderana mushemushe munhu akasaona zvikiitika paari anotambudza hama apa panapa apana kwamuri kuenda nhasi muri pano ndoenda kumba ndoenda kumba kwangu ndokwandiri kuenda achisiro zvandawira pano kumba ndokwandiri toenda ndinosimuka ende handisikumbochwa kumba ndokuenda sekuru ayo bata kumba ndiri kuenda chigara kuzvako tatopedza neo kumba ndiri kuenda tatopedza zviso kumba ndoenda kumba ndoenda inonzani sekuru asi inonzisadyangwani right no tatopedza ndozvataida zvicherezvo ndandabvoma bata svimbeni veri kuti asakasununguka ende menda naye kana muchienda munenda handiendi netsvimbo kumba chiendai panzi netsvimbeni handiendi panzi handiendi nayo chienda panzi netsvimbo kumba dama yako here mwana kwandiri mai vake ndo mbuya vake vakauya vakagara pakata musikana kakagara apa ndamuziva ndiye ane mwana pakaoma atleast muzukuru watari anodiamond akasipa muzukuru mukuru aripo saka tatakurawo muzukuru wacho kuti azvidi nekuti vantu vanozofamba kuti makaitisa mbedu mazviona manjeisusuwo vakadzika zvavana musi vandakabva kunoko takatosvika tichionedzana mukadzi zvakaema ndakana mukadzi ivo vacho vana vava zvii zviri arege toapedzera saka ivo adresi yangu uri kunzwa sei zvako aiwandanani nhasi waya akarukwa wada kuvharira sekuru apa vanhu makomesa kuti ibvudziro tiri kurida bvudziro asi ivo miri yako uri kunzwa sei aiwanda kunzozvirinani kwangu chingoti makumba nyika kurwadza chete nditendi kanope nditoko zvinoita asi ndoda kutienda nemishonga yandikapiwa nasekuru zviri kuita handiti chikafu ndakunzwa uchida sekuru tine vana izvozvi havasi kumabasa vakagara kumba inini zvandakaita nekuchembera ndochengeta futi vanhu ndakavachengeta pekutanga ndovachengeta futi vakura kudaro zvinobuda vamwe vakutotadza kuroja kudzimba dzavo vakutodzoka futi pamuri pamba aya masvika pazambuko pano imotongora makabatana semhuri chete kusvika mayambuka iye ndototenda mwanao maiwe vanga vaminya kusauya kuno uyu ndomutenda muzukuru nhasi futi atinawo aishi asi vanga kutoramba nezuro vakabvuma nebhegi pavakauya nebhegi ramushongera anotoapedzera asi vasiya matakura here aiwa ndiri kuenda handina chandina ndatoshamsika pandasamuna ndiri kutsvaga mhiripiri yekunodyisa sotisadza kwasekuru sadza repano ndikutsvaga mhiripiri ameno sekuru rega ndizive maoko handikuna wakatotsvukirira manje kanti kamera nayo handitonzwa ndiri fit first time yakufamba ndege
Oh. Ndofamba ndiga ndifambe ndiga. Handiti. Saka nditaurire papa. Handitika. Musati matinda pamakauya papa uchipinda mudare zvakabuda sei? Vakabatwa Amaiguru. Ndovari kunzwa nechikwambo. Ndovakabatwa vakatoramba kuuya. Kwekutodzoka kechitu vakaramba. Vakati handidzoke kana muchidadaidza mapurisa. Ana mama vakatomboedzana mai vamwe 3 vanyengerera bata vakaramba. Ndobva vauya vega ndovakabatwa. Asi pana ndakuuya izvezvizvi vazonditsvaga kuti ariko here kumba kwake kusvikanza aenda kudzokera kwasekuru pati mufonere mumudzoti ndandiri kuda kuendako ndinonisarenda zvinhu zvangu. Ndobva ndati teerai handingonokuziva vakuti handina mari yebhasi kana ndazowana mari yebhasi saka ndangonoti ndifunga statement zvanzi. Vati ndira unosarenda zvinhu zvangu. Vakaudzwa here kuti makavaudzwa kuti ndimakabatwa? Vanenge vakaudzwa nehama dzavo. Imi vakaudzwa vakati pavakataura neko vakati chii? Hanzi papa vakati handinei nazvo asi nhasi ndopavamukira kumba kwana mai vangu vazvinotaura semwana ndakati aringanova konfranda inini feya vakaenderwa nehama dzavo. Handiti. Imi makunzwa sei pamiri? Aiwa ndanani makumbo chete pain iringoripo hayo kwete zvandandakaita zvinhu ndandine pain ndasingafambi nyama dzangu dzakari kuti kabira mushonga wandakapiwa nasekuru aiwa excellent. Pakutoita kunge ndiwo wanga wakandiroya. Makanditumira kamesiji zvanzi makati chiko zvanzi sekuru anisa. Ndakanditsvage meseji yamakanditumira sekuru vainzwa vakazofuna. Zvanani. Handiti. Aiwa. Iri kupu meseji. Oye yakanzi morning mukoma. Thanks so much mukoma. Sekuru Kanengo vakapenga mukoma ndovaiswa tumaoko yakanzi sarenda. Nokuti musi watakasvika chaiwo tisati tauya muno mudare tine chinangwa chekuti tikapinda mudare ndozovatsanangurira zvandakabva kunoku ndisvikaona nekuti vakatirara ndikambotoita nharo ndoenda kumbatso ndikati ndisvika ndamena munoenda kupi iwe uri kuda urapwa tobva ndarara pandakazobva kunoku ndarapwa nasekuru ndichidzokera kumba ndakasvika pakapwanyirwa zai pamusuwo endore kukicheni sekuru vakazvibata ndisati ndapinda muno vatopinda vachitira mumatare vakanga vaitira mudenga ndopa vakangotobata vakatonanga kuna mai nanga vasinotombondoneni sikanzi mava muchitaurana mhuri yenyu mutaurana nezvamaona maitirwa zvamakaona maitirwa mabva kuno makapwanyirwa zai nechuma chakazototaurwa chachiri pamba pabado pamenino chakataurwa kuti mudare zviri zvinhu zvatatatotumirwawo nevanhu izvozvo asi vakasitaura tisati tongopinda mudare saka ndokuti ndakatya nazvo vakapenga handina neremuromo handina. Handiti. Aiwa saka buda kuti chikuda sekuru pazuva rakasi. Nii ndoda kuchienda sekuru rambai makadaro ndazoramba zvakadaro vasaitire inini ndega asi ngavaitire nevazhinji vachava mumashure. Handiti. Aiwa tinotenda sekuru muzukuru wenyu ari kutenda. Chokwadi haisiso basa mwanzi munhu anotamba bhora vanhu vanoziva kuti anotamba bhora ivanhu saka inini pane ndichiita basa macomments ndianenge achitaura kuti aiwa to basa rakuonekwa apa basa ratadziwa kana pakatika dzimwe nyaya dzinenge dzakanganisika nobonza vamwe makomenti azondifonera asi kuti makatadza makade kuzotora mupurisa azomira kupa yakadai fonai muchiudza sekuri apa itaiso pabasa rekurapa tinorapa nekudzosera saka tinichida kuti patinge taita basa patagona imi ndimunoziva patatadza vanhu vangu ndovanoziva vanotitevera. Tinotenda kuti channel yedu neaRobert neasekuru Kanengo dziri kukura musarege kuramba muchitarisa rambai makatarisa rambai munesu muchadzidza zvakawanda muchaona zvakawanda kuri zvinhu zvakaiti zviri kuitika munyika zvimwe zvinhu zvausingakwanisi kunzwisisa kuti zvinofamba sei ichokwadi here idhirama here richiitika isati tiite zvemadhirama hatigadzire dhirama hatigadzire vanhu hatitsvage vanhu kuti uya unditirewo dhirama no ndisaka ndichibvunza kuti mumabva kupi munogara kupi uyezve munofamba sei handitika vazhinji vanhu vazhinji hachauya muno mudare director vakaona kuti havana mari kumhaya unopotera kuna Robert kuti ndida kuenda kwasekuru Kanengo but nyaya yangu dati ibude pachena azviona saka isusu hatitsvage vanhu vanototsvaga tisekuda kubatsirwawo nenhau yangu yakadai pazvinhu ndine nyaya imwe munhu ari panze apo ane ronda
risingapore anotogara anotopfeka gloves anotora matumbu achitopaka matumbu tusina matumbu kagara 3 days matumbu anotobuda otora matumbu ari panze papa ichada kuti muise kuti pavidhiyo tione kuti dambudziko rake rinobatsirika sei. Saka isu hatitsvage vanhu tinotorapa vanhu nourwere hwevanhu zvinonetsa zvinetso zvevanhu tichibatsira vanhu nyika ichifara ichipembera nekutenda kuti toda rugare, toda kurarama kwakanaka, toda kuti munhu agare neutano hwake, Mwari vachibatsira vanhu. Ndo mashoko angu. Ndinotanzwa achinzi Amaiguru amai vati ndakuda kuya kuzosarenda zvinhu. Handine zvandakaita. Hasisati mire nebasa. Vanhu panouya totokudedza ifu kuti uyai usarenda zvinhu zvavo. Handiti kana. Aya tinotenda. Vanhadzi mashoko enyu ekupedzisira kuna sekuru uye kana muine chikumbiro zvakare. Chikumbiro chekuti ndirapwe. Ndinyasorapwa ndigone kuzozvifambirawo nekushanda kubasa rangu. Mukutorapwa? Nditorapwa. Basa rangu tichifamba ndinenge takatoshambidzika tichisvika kumba kutotanga kuwana basa. Ndinoti Amaiguru vangu vauye kuzoripa. Ngavauye vega vasarende zvinhu zvavo. Mari yave kuzotisara yavaida kubatsirwa nasekuru vachinzi uyai murare kuno ndizoenda nemukambani. Ndoda kuti vazoiripa kuna sekuru nekuti havanga vashandise kudaro. Handiti kana. Aiwa sekuru vakaita kana vachitaura vanoti ndakachinja mashandiro gore rino ra2024. Hongu vanhu vanogona kuya vachibhadhara mari dzavo, vamwe vanogona kuya vasina mari. Asi muroyi akabatwa ndiye anozobhadhara tingati maexpense ese iwani. Zvine makatokomberewa handi vando nepenjini yavangatsota kubata. Ndio pamwe ndo zvanga yakatomirira. Handiti kana. Aiwa ndinotenda vanhu. Tandonzi Jocelyn Tafumani. Jocelyn Tafumani. Mukadi vanzvasi. Ndipo makadiwo mukombo. At least vanhu vanenge vachingoti ko hama dzako hadzirware here hama dzako hadzino matambudziko here. Mutino nematambudziko. Handiti ka hanzvadzi ichimhanya uko ichibatsira vamwe vanhu ichisiya mumba. Handiti ka. Aiwa ndio saka ndati rega ndiuye machema chema mukati vanzvadzi yetese timbogara pasi titese titaure. Handiti kumushanda kupi zvino? Kuchiweshi. Pachiweshi papi? Panyakudya. Panyakudya. Shopo shutu. Nyakudya. Handiti ka. Aiwa tinotenda. Mumuri menyu makazvarwa muri vangani? Kazvarwa tiri 4. Tiri 4 kwababa vangu then kwa stepfather kune 4. Kune 4. Handiti ka. Ataita 8. Vapati 8 vakomana vangani? Vakomana 6 vasikana tiri 2 first born nelast born. Aiwa tinotenda. Dambudziko hanzvadzi rakatanga rini? Dambudziko zvinezvi ndingatongoti matambudziko kurwara, kutaura kurwara here kana kuti matambudziko kubva kumashure. Kuti bva kumashure ikoko bhozi ndiro zvinozobatanidza nekurwara kwamuri kwamenya. First marriage yangu. Then ndibva ndaita vana vangu ndakaita vana 2. Ndaita kuti mwana wangu wokutanga bva ndaita wechitatu musikana wandina iye zvinezvi. Asi first born yakashaya. Ine 4 years. Yakangoti ichidya yabva chikasadza tangopedza kubva angoti ndabaiwa baba angu angakura zvakaita ngati first marriage yangu angakura zvakaita angakura anenge ane 4 years okay ngati first marriage kubva shaya vatamuiga ngati first marriage yangu yandakatochata chishawasha then ndobva ndagara mwana uyafa patatonetsana kuzogara nemurume anga akutora mukadzi vazvangoperawo zvakadaro vandasara nemuchato wangu murume bhasoshaya anga tosenza kumobile station atoshanda pasi ngoshaya atsakashaya kune marriage ozvai baba tata ingonetsana zvachitese taparadzana nerufu then vandagara vandagara kumba kwanamai ndakarerwa kwanamai baba vangu vashaya mai vangu vanga vaku second marriage ndobva ndagara kudzoka kwanambuya kuya ndagara kwanambuya kuya takazongoita ukakunetsana ndaidiwa nambuya ndofunga nyaya kuti ndandakundya nambuya patangoita ukakunetsana nyaya macomplication dzepamba takavaka imba yambuya vabereka vamai nemuntu vakanchengeta saka ndikambosumudzawo dzimba dzangu imbawo yangu wane kugara bva tazonzi ndibhadhare rent handira kusvika muchira since ndandavaka ndiri imba yangu zvese zviri zvangu ndobva ndakunogara ndega ndobva ndasororwa nemurume wandakasororwa naye for 14 years vandandira mapurisa
tagara nemupurisa uya handina ndaita mamiscarriages. In fact ndaito dzimwe dzenguva ndaita mamiscarriages, dzimwe dzenguva ndaitozvara vana, but vana vanoti ndakazvara ndisina kubuda navo muchipatara 5. First 2 anga ari matwins, then vamwe vese anga ari ma1 vakomana vasikana vakasanga ngoita vana va5 and ndina mwana wanda 5. Hapana mwana akabuda muchipatara? Hapana mwana wanda asi 5 makabatsira. Ndaigona mumaspecial hospitals, munhu wokuBaines, munhu wokuextension yekuti wokupesera ndakaitwa operation, chone operation ndo last ichiti pamwe zvingaite but vanoti hazvisi. Ipapo pandaita macomplications ipapo ndainzi BP. Ngonzi dambudziko nyaya yeBP ende ndandine matambudziko ekuti mukufamba munhu ausogarika ngonziwo kwawakarurwo zviriko zvimwe zviri kubva kwawakaberekwa kwana amai. Saka ndaingoti hazvinoitika kwandakarurwa kwacho ikoko kuri kunziwo havasi kuda kunyanya kwakaberekwa murume wangu kwana amai vava vasingandida, havana kundigamuchira kubva pekutanga. Vakanetsa kugamuchira pavakaziva kuti ndarorwa nemurume wangu. Nanda kuziva varume havataurika chokwadi kuti ndakaramba mukadzi ndilike ndikazozviziva ndatone pamuviri. Ndani pamuviri kudaro ndakandeedza mukoma wake ndiye akatanga kuziva pandandiri, ndikamuudza situation ndobva ndakaudzawo zvipi kudzasvika asangani mukadzi nevana 2. Ndobva ndazoita tete vandakazodeedzawo ndataura navo pafoni, ndaba foni yake ndatora namba dzavo ndataura, vakauyawo vakasvika ndikavaudza ndine pamuviri chichimai vacho vakatombouya mumba mangu. Vakatombouya vakatoti ndauya ivo Seru kugara nemwana wangu vachipenga vachidi, but vakazoti ndotokunyara niye kuti unoyera wai kuti mai vangu vaiyera wai nachuma. Vakazoitawo vanhu vakati yananiso ipapo vakatorwa nevekubasa kumurume wangu vakazodudzwa, asi vaisandida kunyazotaura kuti handikudi, vaisandida vachitotaura ende vakatouya mumba mangu vacho vakatouya nemukadzi womurume wangu wacho. Kodaro saka manga kugara angoti macomplications ini ndangoedza kuti ndiyananise nekuti ndatopinda mumusha mavo. Saka mukadzi akanga ainaye zvakanga asina kusiyana naye? Iye ainditi vakasiyana vanga varambana. But makuzoonawo namai vacho vachiuya naye akati ndakamuramba yakaenda mumba kwavo kuti zvatakanetsana. Iye mukadzi akagara apa, imi akagara apa, iye akagara apa, uti uyu ndakamuramba? Haana kutaura ake sachakanga aitya amai vake nekuti ii vaipinga singaiti aingozvitaurawo tisiri tese kana tatega kandipa anozozvitaura haana kuzvitaura but chekuita hapana nekuti ndandazvitakurawo ende murume ndiye akanditizira, handizini ndakatizira murume. Ndaiva nemba yangu yanditi ndailoja full house ndichigara nambuya wangu vaigara kuSouth. Saka akangouyo taune kudanana wakamunza tauwirirana tadidi. Ndakatombodzwawo nevamwe vangu ndikapawo advice kuti imbonoonawo panogara murume mukomana wako kuti pakamira sei. Ndobva ndatoya muno eni muno pandaona kuti one room yacho neappearance yacho hadzi munhu ari married zvazviripo. Of course mukadzi angatotakurawo zvinhu aenda nazvo asi pamba pake pa wozikaisuka tinogona kuti Patrick Shamari bhebhi rangu riri kuyaka ndoda kuti iwe imbosuduruka ndoda kuti rione kuti ndo pamba pangwa. Saka asi makagutsikana appearance yacho hembe dzakangoturikwa zvisina kunyasa makana ndedzake dzaasimbopfeka dzake chaidzo dzaipa mauniforms ekubasa chichiti mabhesi. Saka ndobva ndangoona kuti zvazviri zvacho kubva kwanguona ndiri munhu wanga ane tundu wake yake. Ndakatoona kuti anga ndepake asi kungoti kugara munhu arikugara ega mungoziva zvevarume vari vega. Ndobva hazouya nyakangoiwo neuniform yakewo but nekuwirirana kaplasi ndazvitakura tadanana but angogara tese ndogara kwatikaita tagara tese kukei tiwirirana. Ndopakazouyawo mai vake pandoti vakauya nevana 2 nemukadzi ndo vana vake nechiudi but murume aiti first mwana wacho handina kuwirirana naye and like mungoziva kuti murume anonyebawo nepake. Wechituzve shuwo wanga akafanana nababa wacho tupiriketera baba vacho but musikana but asongogarisana tichiwirirana tichidaro asi ndingangoti tete vakuru
pavacho vandakatodeedza kuti tizotaura tese vakatombuya vakachema anga nemukadzi wake anga akadai chichichi ndo zvazviripo but vavasina kuzvigamuchira mumwe mavo chaivanga vasingazigamuchira pane vamwe vese ndomunga ndomunhu wandisina kunge taiwirirana zvedu semunhu ndandapinda mumusha asi vanga vakabatikana sezvakaitwa nechi nanzvadzi yavo kusiya mukadzi nevana vaviri vanga vasina kuzvitarisira. Then ndobva tasomboenda kumusha taenda kumusha taenda kumusha musha kwavo takaenda chinorodza tete vadiki vatakanorodza zvakatangira pamuchato vakachata kana tete vaugotkumba mavo semurora ndaita zvemaraundi ndoita zvekutengesa matv ndoita zvekutengesa maredhiyo mastovhu zvaibva South Africa kunanzva dzangu saka ndakauya ndichiita maraundi nevamwe chichi ndobva ndatenga metal kitchen ndimamahomadi 510 ndichitiwo chipo chatete semurora zvisinei nemurume aisa pamuchato pasonzi bvisai tiite pamuchato kuti rapiyerenzo yatete vedu semurora tikaona mukadzi wewo kuti anga aripo ndiye anga akatomirira zvemhuri akatomirira achinzi namato wati ndomurora aitariswa ndiye murora yaitowa zvirongwa kupfekedzana tete kudi sokuti ndakatobvawo ndikangonomirira wangu kutambira vanhu chechi tobva tabvisa zvipo murume angasina kutarisira kuti ndakatenga metal kitchen because ndakaitenga ndakaivigisa kuhanzvadzi yake yandaiwirirana naye muningi ndakatenga nemunin'ina wake last i2 boys chete vamwe sasikana ndobva ndatenga ndibvairesa kuna tete vandaiwirirana navo andilafu ndobva ndaisa kumufakosiko bva ndaiviga sokuti murume angasingaziva ndangomuti komari kuti chandibvisa chipo kuna tete ndilike kuti handiredi ndikagadzisa handogadzisa patata kuenda muchato pakati apiwa naamai vedu vanova mai vandu akulojere zvinezvi naimufundisa kavakupe mari yatirobvisa chipo kumuchato ndobva ndati dande vana mari nevanga ukataura dhara wanga uchitine mari akazoshamisika pamuchato ndopandakatozobvisa kitchen yachiona kitchen tichibvisa kitchen zvaanga asingazivi ndini ndakazobvisa iyo asi ana mai even ana mai vacho vanga vasingandidi mai vakiteyo vakasara vari mai sara pavanhu vakatozongobatanawo nesu tichipurudza tichifarira but vanga vasina kumbosarisa kuti ndini ndati ndichatenga chinjombe kwavari because vakati kana mune midziyo tipei tingoisa pamwe chete yana mai ingonobviswa iti chipo chana mai ndikati handina midziyo handina ndanambotaka kubatikana nekuti even pamaphotos pakanotorwa maphotos nekudii murume wangu anga abuda anono anga abuda kunonwa doro akatakazotomufonera ari kudoro ndongoenda kuvenue kwainotorwa handina kutombotorwa even maphotos pamuchato handina kutomboenda kwakaendwa kufotoshooting play akangoenda asi mukadzi uya ndiyakaenda natete vaya vakuru vandiri kutaura festival ndo akaendwa naye natete akanotorwa maphotos and like vakazodzokawo patangocontinue asi ndakazongoona kuti handinenge ndisina kuita ukadzi kuruke ndibudise chipo changu ndakazoita last rebudisa chipo changu chekushaiti zvapera asi ndakanga ndatoona musiyano kuti vanondida nevasingadi maguma acho fine tazopedza muchato mwana paakatanga arorwa takazoita muchato late asi mwana achitanga kurorwa ndakaenda semurora ndini ndakanotenga nemari yataishanda nemurume tatakutenga kazvinhu matv chihoda chitengesa tese maplasma achanetsai ndakaenda nditine grocery yekuti kuchanodyiwa firstly takaenda chinotsvaira nemurume wangu tiritu taenda nemota yedu chinotsvaira tinonotsvaira kumba takabvunza makii tama mutare ndikwamutare ivo vari kwahonde makii aripi tete kuna tete vavahombe zvikanzi makii ana amai kwahonde ndokwavari ana amai kwahonde ndovanawo zvikanzi kuime hamuna zvikanzi hamuna ndokudzika kuenda kwahonde tichinotsvaga makii ndakasvikako ndopandakasvikonzi namai vaiva ndokurovera tsiva pasi kana uchida upenyu haufa wakapinda mamukoma wangu nekuti akafa nebp yekukuvenge wanga asingakudaida mukadzi bp ndo yakavauraya yekukuvenge ivo vanga vasingakudi neyekuti wakanga watora marriage watorera mukadzi uya nevana 2 murume
vakarova tsiya pasi ndaiva nevakoma varume vamwe vatengutana madzimamadzimba vati vaisenza nemurume wangu musiyaiti vakarova tsiya pasi vakati ufa ukabata mwana ende munotozviona ende munoona zvichaitika kunzwa from there takasobva edi papo tanzwisisa tikati andichabva vanzi musiyei asatoenda nopinda mbavamai vangu nemukoma wangu aimini ndanchi kunyebere kuti makindi ndinawo ana tete vama muchifonera vacho takazodzoka zvikanzi ndofanira kutsiva kwatete ivavo murume oendeka kwaho ndisasvike but nekubatikana ndakati handi unondisiya kwasekuru ndinasekuru vandaivirana navo hanzvadzi yavo ndobva ndanosiyiwa kuwatsomba ndobva ndakanosiyiwa ikoko kunasekuru nemukadzi wavo ikoko yebva azodzika kuenda kumusha kunotsvaira akutobvunzwa nababa wake wanga ari muba mukuru mukoma wababa wake kanzi kumurora aripi zvakwanza tanza sauya kowai murora ndiana ede kunoyo chitsvairi chichanotsvaira wanga atangoti ngogadzisa udai first ndopekutanga pechituva atezvara akati uri kufanira kuya pari kuroorwa chi mwana ndakabva negurosari rangu ndatenga zvinhu zvangu ndibva ndaenda nazvo tikazadza mota zvakasvikopinzwa mumba main house mainini vaivai vekundirovera tsiva pasi yokuti aufya ukabata kana mwana havana kuzombopinda havana kuzouya kuzorodza mwana vakabatikana vanga vane mwana airwara saka havana kuzokwanisa kuuya